Chembo changu chandakatizira murume rohwa ndairohwa zvokurevesa rohwa ndokwandakatizira kumba murume ondorova uye wedu ndakarohwa zvokuti mavanga echitirobho ndikaona kuti bheta nditize ndimbotizira kuhama dzangu ndimbonozorora kurohwa nezvemakore api zvamunotaura zvokurohwa mungarohwere pari nhasi mukutaura zvemaeji amutano iyoyo izvezvizvi novhemba ipapa novhemba 59 nde 59 novhemba ipapa 50 nde 59 years vanorova kuzutiza pamusha waona utotiza pamusha inyaya munhu anenge paipa kade pachata regai vatiudze twaneti nemutemo wakapusa kudaro kana vachizviita baba titaurirei makavarova novhemba chaiye matsimba manyoro avari kutaura ini ndingataura ndichiti mai ava nde 40 nevana 5 vana vedu vokutanga chaishaya ane 41 years vokupedzisira ane 28 years maoko angu aya andakasimudza pano ndisingakanganisi kana ndakavasvitsa maoko ndisati ndichaziva nekukura kwatakaita hapana mbudarika kuti kutiguma zvangu ndakasimudza kamwe kachona ndeke muna novhemba aka kakupedzisira kachona kandiri kuyeuka ivo ndikataura musi webeans pane 6 years ndakavarwa iri mbava pave ne6 years handina kumbovesa mumaoko angu kanaya kanodarika katatu kandakasimudza muupenyu hwangu 42 years pandigere ndigere 18 years kana pari pangu pakuti vakamborohwa semataura vanoita pakapotegwa kana kuti pandakambotongwa ndofunga ndo dare rangu rokutanga rino mukurarama namai avo tichitongegwa kupo regai vadzokorota vaudzei amai kuti ndakanga ndabika muriwo ndikapisa mukazouya mukandrova chakanaka ndechekuti vaida kugamuchirwa kure kunogamuchirwa zvitozvi kuti nesimbi dzavaida kugamuchirwa dzachona kwaive kure vakati dai watigamuchira saka indakakunikana kuno wagamuchira kwacho handakuziva foni kuya here handakuona kwai ndakufonera ese mari kakuuya ndokurohwa kwandakaitwa kurohwa ndakarohwa handaihotiza pamusha wangu ini wandakavaka nekuda nokurohwa vanorova baba vanorova vanovhundusira zvokurevesa kurova nokuvhundusira kapopongeta hatina lavhu kumbao hapana lavha 42 years 42 years ndedzendozi kudera asi lavha hapana kurova ndokunonyaya vane hasha dzakanyanya kwandii kugarira vana ndongogarira vana va ndaigarira vana kuti vakuru vanorova vanorova so ndavavhundusira zvokuva kuti nhema dzako ndoda kuti muvataurire handiti mauya nehama dzenyu pano mauya nani hama dzangu dzose vana bhudhi vana sisi ava hazvo dzangu dzose dziri so tinoda kuti titi kana mavatora sehanzvadzi dzenyu mukwasha akagara vakunzwei muchitaura zvinhu zvinobatika handiti kwete zvokungoti vanorova vaudzei musi wavapedzesera kuti zvakafamba sei munogara mega mega here kwamhatiri tu togara tiri tu papa tangwamana mubasa papa kupi kudingiriki tongoti pazvibhutsa tichiburukira pazvibhutsa ndopatoburukira tichibva kuduku tusati kuziva kubhondoro kumondoro asi hakusi kubhondoro ku8 padhuze ne8 ndokwatiri ndobva madii ndadero manje ndakona kuvagamuchira ndarohwa saizvozvo apa ini chinhu chakanetsa kwandiri havadi kana kundipa sendi chairova kuti ushandiseiwo havadi vane ine heri yavo mari vakatengesa tractor tashanda mumunda takashanda mumunda menu vakatengesa tractor vakatengesa handakuiwana mari yacho vakatengesa trera handakuiwana mari yacho mbuzi chaichaidzo dzonzi dzangu dzemasungurende dzavo mombe chaidzo ukada kutengesa iri yako havadi nadzo saka unorarama sei usina kana chinhu chacho chaunotite chako hapana nyembe ndaive nadzo ndoda kutengesa vakati nguva ino chakanaka hautengesi nyemba dzangu dzandaenda kuwa
Saka zvinhu zviri kuda kwautengese hauna polisi yekuti utengese zve zviri zvavo zvavakatarisa ivi. Pamba munogara nani Tete chingova vaviri nomukomana webasa dzimwe kazhinji kacho hapana anogara. Imba yekumba takashanda imba yekuchegoti kuno ndodzitora $20 state pamari iyo haufanirwi kushandisa iyoyo unouya ukaipfekera muchikwama wovakayo ndo hunhu hwangu kupa 42 years. Ndo mararamiro angu ndowayo ndachitevedzera ndichiti kuda zvichapera zvondakaona hazvichipera. Makunoneta makusvika hamupaone here ipapo veukama hwamai ndevapi tibatsirei nokuti panoitika chinhu munhu anouya kuhama dzake achitaura munhu anotaura kuhama dzake kuti vane kwavakambouya here kwamuri kana kuvaroora kana kunani vachitaurawo vachitaura nyaya dzakadai. Tiudze vanotevedzana neni tisisi vanhu ndoteverera ivo vanogara vachitaura ndonzi Lucia Duri yakaroorwawo kwaDuri. Ndauyawo mambo wangu vanogara vachitaura ndofunga vakatogwa vari mwana mudiki vari grade 7 ava vanga vachangobva kuchisoja kutraining kuya nobva vashanirawo musikana musikana wacho anga ati akutotanga kubuda mazamu nobva vangotorana ndokuwanana kwavakaita. Ini ndini ndakatovaperekedza pavakauya zotisisa musikana wavo aine makore mangani ndofunga zviya zvevana anga ari ma15 years pavakamutora munhu. Saka kurova kwokutanga kwavakarova zvinozikamwa nyangwe nabhudhi vangu vakuru ava vakatenga ndiro ava baba ava vanga vachishanda kuair force panguva idzodzo bamukuru ndibamukuru vaishanda kuair force. Saka vanomupa kadhi enda unotenga zvinhu zviri mumba iye atenga azoti ndaona ndiro 3 ndiro dzaa dziri 3 nobva atengawo ndiro 3 vakasvika vakadziputsa havasati vadzibhadhara nanhasi. Garai zvakanaka vakuru hakunzwira fosi makatobva munomudare mamambo. Vakasvika vakapwanya ndiro idzodzo vakabva kuvillage 16 kumukobva vaishanda patoniwa vakabva kuvillage 16 vachirova. Akabereka mwana kumusana mwana wokutanga kako akabereka mwana kumusoro vachiriki ikoko vachiuya kuvillage 1 vatoverenga ikoko ndokekutanga toda kuti tiende pechitunga tijana toda kuenda kechitsirika varova muna November muno pavazotiza inini kufunga kwangu handirambe kuti vakaropwa. Hakuna mukadzi mukuru akafanana neuye angasumuke kunongedza mbatya kutiza pamba pake achiti ndoinda panenge paipa ipa. Saka toda kuti kana uri mweya wakaipa una baba nhasi muno ndo maunoperera muno. Kana uchiridzirwa ngoma touridzira ngoma vadzokere kumba vachembere vaine mukadzi handiti mapona. Saka kutiza kwakaita hanzi vakati namai vangu vamasiziva ndinokuuraya ndo pekupedzisira kuwedhira vakataura iroro. Saka ndo patakanzi mai vedu vagwara kupi kuGweru. Patakaenda kuGweru takati isi takagara takuti takuoneka takaita 2 days trip takuoneka takaona munhu akungochema tikati komuri kuchemei zvikanzi handisi kuda kudzokerani akutanga kutitsanangurira zvacho zvinoitika zvese zvinoitika. Mai vedu vatata vinge vanogwara vakati endai kana kuna mambo endai munoisa nyaya iyi kuna mambo wedunhu ravo vambotongwawo tiwekuti zvichafamba sei. Uyo anga atsanangura ndinonzamwe achitiradza mavanga echitirobha vanorova nechitirobha zvembama zvavava vachitaura ndezvimwe hazvo asi chitirobha ndo chavanorova nacho. Mukadzi mukuru akadai mukuona ouya pamunun'una tagara 3 months zvaNovember kutoti munhu anogwara vakamuitisa stress kuita sekuti achazopenga. Vakauya muna September October
November. Nhasi ndiye December. November ndo pataive tichi. Vakambotevera. Ava havana kutevera vakati handiendi kumba kwoumwe munhu. Ndo zvavakaita. Havana izvezvi takaigwana sisi vedu festival yekumba kwedu yakashaika. Takaiviga nesuru. Ndakavhunza kati zvikanzi handina kuudzwa. Ndikati kuvana zvavakakuudzai wana zvikazivana izvi handambasa nazvo. Saka ndinovakwashawo kumisha yenyu. Mungati kwa mai guru mukoma womukadzi afa. Moda kuti vana tezvara vakushumeiwo here. Takafigwa futi nemwana wasisi vedu gore rapera ivo sisi vazvishaya. Mwana wasisi vedu akashaika. Avatevera havabvunzi kuti mai guru nematambudziko. Toda kumboteereresa. Ndikavati bamukuru. Chinzwai mataura. Toda kuti tiende panhau yekuti ivo vari kuzvinzwira. Ndoda kudzokera kuna amai avo. Mai, imi makabva kumba muna September. Ando zvamataura. October, November. Nhasi tiri muna December. Havasati vambodzokera pamba pavo. Hongu. Murume asati ambotevera. Hongu. Ndizvo here vaparadza? Chekutanga hazvisiri. Havana kubva September here kumba mai? Vakabva September musi wa3. September makaendako here? Zvakaitika ndezvekuti Inzwai kababa. ndakatotapura vanhu vatatu. Musarondedze nokubvunzwa zvaibvunzwa wakabvunzwa namambo chete. Ndingati September. ndakatevera. September. Ndingati ndakatevera. Vatsanangurirei apa. Chimainini munoti handina kuuya ndakauya paya ndikaenda. Haikona munhu mumwe wazvaari kutaura muramu wangu. Inini ndakati inini dei kwanga kuriko kuti mudzimai wangu aenda kwamaiguru. Inini pachangu ndandichisvika but kwaasvika nenyaya yekuti iye muromo wake kwandiri hatiwirirani. Saka aita akasimudza mufundisi wechechi. Mai avanopinda chechi ine hangu andipinda. Akasimudza mufundisi wechechi ndakamukumbira. Ndikasimudza muzukuru wangu nemukadzi wake. Kaenda navo kadongo. Ndikati indai munhu wamakwizesheni andiri kuhwa ndiri kukomegwai. Nobva vakauya kumba. Vasvika kumba vakataura nevavo. Vanhu ivavo vandakatumira ivavo vakanga vachiti kuna ivo musataura, ini ndinoda kutaura nemi. Vakapedzisira vavadzinga. Mumwe wacho ari pano. Ndakatumira. Right, ndobva zvanzi ava vakarohwa nechitirobha nenhenge. No, mai ava ndambira ndavarohwa. Saka ini ndanzwa mushungu dzokuti ndiri kuvarohwa mai ava. Ndakaona no, ini bheta ndiri polisi. Wozi kana kuri kurohwa, polisi inofanira kuti tarisa kuti muviri wamai ava wakarohwa. Ndakabva ndikaenda kupolisi. Ndaenda kupolisi. Tichidhiraivha nemapurisa takaenda nemapurisa maviri. Mai ava vakaonekwa vari mutaundi nomufundisi ari seri kwemoto. Akati mainini avo ndobva ndamira. Ndichimira paya paya ava vakatiza. Handiti takatenderera paya nemapurisa ndomba tabva ndomba taenda kumba kwavo apa tikaona kuna vakadzi vaviri. Mapurisa akati kuona mai zvanzi vaenda vese kutaundi bata foni dzavo dzichirira dzisingadaviri dzakapedzisira dzisati davira. Mupurisa wandaive naye anonzi Mutano akataura akati mai vari pano havaiti. Handitika vava nemurume wavo vachigara vachinetsana nomurume wavo basa kwangu. Saka pavangondiona chete vabva vatoziva kuti havauyi. Zvakanaka. Saka mibaba aidzokerei takadzokera kupolisi. Tadzokera kupolisi mupurisa akanditi baba imimi chiendai kumba munogara. Zvatasiya meseji pamba apa kana vachida rubetserwa mapurisa vachauya. Asi kana maona ndisina kufona musauya ndogara pandakaita. Mupurisa enzani? Mutano. Kubva September makamirira kuti mai vachauya papolice station. Mudzimai wenyu ivo vana venyu avo vari kupi vana vamakabereka namai avo? Vana vese vari kuSouth Africa. Vari kuSouth Africa. Idyai pfuma yevana vese namai muri pamwe chete. Tinodya hapana ari kudya chisina umwe. Idyai pfuma yevana muri pai muri pamwe chete. Mudzimai wenyu kana ane imimi mukadii anenge achiri kunzwa pautu hwenyu ndiye anochengeta umwe. Handiti pautu hwevanhu anenge achanzwa ndiye anochengeta umwe. Ndiye anotoona kuti umwe wangu uyu ndiani ari kutaura.
munze inu mwari kuzotaurira pamusuwo apo ngauye muno kumuitire zvinhu zvakadai Novachovha waende kuri usataura novachovha vaende kuri. kuona kutotaura zvinotoiriteta isusu kuti tototeerera kuti tichi hapana zvatiri Chovha naye nene kachaka. muri kurinzwa dare vanate zvavo vadzidzamaya hatikurudzire musha mukuru wakadai kuti unonzi unoparadzwa kana kuparara noumwe chete wavo vanhu pakaoma tikatarisa maages avo mukadzi anochembedzwa nemurume murume agochembedzwazve nemukadzi so kana machembedzana saizvozvi mochirasana kana kupatsanurana hatina kwatinenge tichienda panondirwadza ndepekuti munhu anditaurira kuti mupurisa ati yayayomba mangu mupurisa ati imi ndimai maripota kumapurisa vanhu vamakanga maripotera kumapurisa havana kubatwa nemapurisa kuti mapurisa ati takataura nevanhu kuti huyai kuchaji ofisi vauye hakuna zvinhu zvakadaro munomira 7 years kubva nhasi makamirira kuti mapurisa muchiri kuda mukadzi here kana kuti rohwai nehana baba vaparadza muri munhu mukuru hatidi kutaurirai mashoko edu hatidi nawo muri munhu mukuru anofanirwa kuvaka isusu vadiki kwamuri handiti makoa hamungatimi mudzimai September October November December mudzimai wenyamuzoti anodyei mudzimai hamungatevere kuti kwanza aenda kumunin'ina wake komunin'ina wake kana ariye wanowirirana naye imapindirei muna izvozvo kana kuti mongosvika muchitaura nyaya yemudzimai wenyu hapana kumira zvakanaka so naizvozvo bedzi zvinobva zvatiratidza kuoma kwemwoyo wamuinawo vanhu vakatadzirana 2 days 3 days ndatotevera ndauya kuzotora adzimai vamwe ko makanga maitana sei ndechitomanikidzwa handisike ndichitombotaura zvekuti takaitana chii ndauya kuzotora adzimai vangu mai gadzirai tidi tiende mai votoona kuti zveshuwa munhu auya kuzonditora kuti tiende handiti makoa kana pane zvinoda kutaurwa zvichitaurwa zvino kana tikati muenda mberi September October November nhasi 5 December 3 months. nyangwe kanzi ichembere yenyu muinayo haingagare uko 3 months hakuna zvinhu zvakadaro mutemo wedu wechivanhu unoramba zvinhu zvakadaro hatidi vanhu vanozovigwa muchitanga manzi timbouyai kuno mamai vomuka mumvuri mudzimba voramba kuvigwa kana kuratidza mashiripiti hakuna chinhu chamunoitirana muri vaviri chinozongoparara kunhu chakaitirana vanhu vari 2 saka chaparara kana muchirova mai ava muchivashungurudza zuva racho rinosvika nhasi uno tichitaura tabva kudya zvino sauti kwatabva tinogona kuchenjera pakutaura but zuva randiri kutaurirai iri tinaro rinodii rinosvika hakuna chunhu chakashata sechekushungurudzana mumwe asingachakwanise kuzvimiririra oga woziva kuti she is now a reject anenge akudiwa nehama dzake bedzi nevana chete iwewe nyakusakadza munhu iyeye hauchamuda hapana kwatiri kuenda chisoro changu 3 months unoenda mberi imambo chivero hatinawa
ya zviri mudariro angachena inoparira parere nhema asi petsika nemagariro vanamatonal west vakarejestwa tsika nemagariro dzinowadza tinonopinda mukati mematare emadzimambo akaita saivawana vana baba vemhuri dzevanhu vakadai vanenge vapera kufana vana vane varipo chekutanga tinotoda kutanga taziva kuti murume iyeye simba rake raanenge ainaro rinomupa kuita izvozvo iro kuseri uku roora racho nebhingi rakamira sei. Tabva ipapo tinonotarisa kuti mukugarisana kwacho kuti pfuma yepamba tinonzi musha mukadzi hakuna chinhu chinoitwa undoga iwe uine mudzimai waunenge uinaye. Isusu hatichatisane pachirungu, tinochatisana ukabvisa pfuma uchienda uchitonoroora traditionally munhu iyeye atowa. Saka nyaya dzese idzodzo dzinenge dzichizotariswa kutariswa kuti zera renyu imimi ndimi kunzidzisai vana tsika nemagariro muwanikwa muchitonodaro nemagariro renyu ipapo munetenge muine imwe futi mhosva. Saka mhosva dzenyu dzinenge dzakakuwandira ipapa nekubasa kukomama muri uko kunhu kwakakuine discipline zvinoreva discipline munozviziva. Saka munhu ukatadza kuti kuri unoteera izvozvo ivini kana kubasa kwenyumba unotori nemutongo. Saka mambo vai munocherechedza kupa vana tezvara zvavo mumwe mukana wokuzoti vatarise pfuma yavo kuna mai ava kuti yakanga yapera here kana yakanga isina wotodzoka muno mudare pamwe uyo anenge achingoitirwa kuti ko ndinorwadziwa handina changu chiripo. Tabva ipapo baba namai vana ndo vamune muchiitira mhosva idzodzo ibaba munofanirwa kuzowana mambo vachapabata zvavo. Kana mamuchiita musingazive muchida kugara dzimwe nyaya munokumbira muregerero nedzimwe tsika andizi mambo vachapabata mufambisirwa matare enyu. Hatisuda kuti titange taendera mambo pamberi tangokupai zviga zviri kufambirana nematare ariko iko zvino echivanhu. Uko kune yedu yechirungu anoti mahuman rights yozonzi domestic violence chichichi. Saka kuti vanhu akadzoka ndo ari mukati metsika nemagariro ndinongotipa pamambo anenge pajeka totenda muenda mberi. Hadzikurirwe nzira dzinonzwa dzinzeve. Nyaya toda titaure vana baba kona vanhu iye vaparadza wenyu wamauya nayo kurutivi rwenyu ndiani? hanzvadzi yavo iri kupi? Hanzvadzi kana yauya kudare kuzonzwa dare revanzvadzi haangagare panze kwedare, anofanira kutoti anzwe tichimubvunzawo kuti unozviona sei. Dai inogara apo mama apo pana hanzvadzi nemuroora kuona chembere dzakaita semi makadai makuti umwe anoparadzaniswa. Makaona umhandara hweumwe ipapa mukakura mese nemuroora mumusha. Nhasi makura mave vana mai mumusha vana gogo. Koma kuti vamwe gogo vanonogara kwavo vega sei? Tiudzei vatete, muroora 3 months hamo mumusha. Vakakuudzai here hanzvadzi yenyu kuti ndozviri kuno tete? Ini maudzirwo andakaitwa pamusoro ivakuru ini ndakanzwa zvichinzi mai guru vakaenda kupi kunoona mainini vavo vanorwara, asi chazoitika mai guru varipo vari kukaduma kumunina wavo. Tichizotaura namainini avo vakanditi mukoma wangu ari kurwara, imimi uyai kuno mesana kuti venyu. Ndikati vari kurwara vari kunzwei? Kanzi andotombovaendesa kudhokta. Ndibva ndadzorera futi shoko kuna bhuti ndichitofonawo ndiri kwandaireri kwangu ibhuku pane mudziyo kuti vakanditi ini izvozvo handizvizivi. Ini ndozva kuti vakaenda kupi pamaiwo ko chii chaitika. Ndikazonzwa mashoko obuda akawanda wanda ipapo okurohwa. Inini nawi ndichitaurana namainini
ndikati nauyi takaigarira pasi vari bhudhi vandiudza nomwe munin'ina wangu kwasai tikauya tiri 2 kumba tikavabvunza isu Maiguru taurai chokwadi mazero enyu murivo kudzidzisa vana vedu ndo vataide tichigarisa pasi chii chiri kuitika kuti ndovabvunza kuti vakadenengura zvese zvavaitaura vari kuti ini ndakangonzwa shoko robvaku nekwamutero ndobvunzwa futi navana kusouth nauye kurova asi ini mai ava handichatozvi kuti ndina makore mangani mpama yangu 1 ndo yandinoziva asi patovana makore tirimo tese tiri 4 vakabvunzwa ivo Maiguru mai gara paya ndakakurovai igore ripi pana makore mangani pauviri hwo vaingondandama asi ndenge ndakabvunzwa Maiguru vakati 4 here ndiri mushedhi mpama 1 zvino imi mazero enyu kuti isu tikugarisei pasi isu tiri kutotemba kuti isu pana tina mai hatina baba imi ndimi mai vabereki vedu tati chingosvika makore ese musha muno makadi makanaka tisina zvatinonzwa kwaimi Maiguru chakakonzera kuti musatiudzawo chii mashoko ayo kuti zvizobva nokukoko handina shoko randakanzwa rakati tasa zvikanzi nabhudhi saka makanzwa ndichikufonerai kuti uyai kuno ndakafunga kuti imi zvese izvi zviri kubva kuvana kwamutero pana sekuru pamwe imi vakakuturirai ndikataiwa bhudhi dei tatakaturirwa taidei tinyerere here tisina kuzvitaura here imi ndimi matotiudza kuMaiguru chakakonzera kuti musatitaurire chii kuti ini ndiri kurova hapana chakaona asi ivo vakaverenga sokunge kuti pana makore pambama iyo yavanei vakapedzisira vakaverenga makore pambama yacho iyo ndichivabvunza ivo tichibvunzana mhedzisiro yavo ivo vakanga vochema murume ochema ndikati saka kana madai tinogadzirisa chii ivo Maiguru vakaita sekukumbira ruregerero vachikumbira ruregerero murume akati aiwa ini hamungakumbiri ruregerero kwandiri kuvakwasha vanoti chii nezvandiri zvino pamashoko amakataura kokwamutegwe vanoti chii kuvakarawa ndokumadzise kunomu kwakaberekwa vana mai vanoti chii hamungakumbiri ruregerero ini zvikanzi aiwa vari mujere vana vatete akauraya munhu chaiye unodi unoregererwa wani saka ini zvangu vakuru ndo matama andakanzwa iwayo ndiri kubvunza panoti muroora kubva September unoona pari kundibata September October November nhasi tiri muna December 3 months dzakakwana dzakwana mubvunzo wangu woti vanhu mumusha une vanhu handiti vanonotarira chembere ndo vana baba namai zvamuri kutaura baba namai vakuti 3 months mai varuko 3 months baba vari vega pamusha musha uyu wakawo takuuperekedzera kuparara handiti mapona kana tausiya wakadaro takuuperekedzera kuparara pane akaenda here kuna Maiguru kana paine chakapotseka dzokai tigadzirise tiri kumusha kwedu musha unoparara nyika inoti chii ipapo ini ndinoti pakapotseka ini papfungwa yangu ndichitaura naBhudhi ndakati inini pari kundibata pano mwana ndakatarisa maini nava vadiki stereka pfungwa yangu ndaiti kana Maiguru vafunga zvokuenda kumba kunoti tigadziriswa dei vaenda kuhanzvadzi yavo ndo kwandandine tarisiro kana kumukoma mwana saka ndakangoti kudapa kuzorora vachasumuka ipfungwa dzakaita shoma ipapo so auchikubatsirai kuitira kuti tigogona kubatsira vanhu tese panenge pakatadzika ndo panotadzisa matare kufamba
ndiri mapawa panenge papotseka ndo panotarisa matare vazukuru varipi vaparara muzukuru tiudze dare isu zviri kutotirwadza kana kutiremera kunge tiri mukati merimotari tobatikana singaiti hongu zvingange toti hongu nyaya inogadziriswa nechokwadi chakanga ndo chinogadziriswa kunhaipera makataurwa nhema nawaidi haifamba saka chokwadi chikabuda sezvachiri nhau inopera ndo panokuchema nakutepakotivarira wakatudza chokwadi nhau inobvira zvakadii but hawaiudzirwa muno kamuzukuru ungadai uriwo manje wakuti regedzai ndikuudzei chokwadi changamira kuitira kuti mubatsire vaviri ava chokwadi chavo ndichitaura nasekuru vakati ndichitaura nambuya vakati handiti mapawa ndo basa rako ndiwe musoja wehondo handiti mapawa zvino mukafungidzira kuti zvavakanga vari kuita kubasa kuairport ndo zvavachiri kuita hatina kwatiri kuenda handiti mapawa sekuru zvekubasa ndezvekubasa spiriti yekubasa kana muinayo isiyei ikoko pano tauya muri kutinyadzisa mumusha handiti ndo basa rako muzukuru rekugadzirisa akadai matare avo kana variwo mai vako kana kuti mukoma wavo ariwo mai vako mai inda kunotaura nasekuru zvavari kuita izvezvo zvinotibisa chiviro mumusha tarisai mone nhasi tisu vana vadiki tikaona zvakadai zvichiitika 3 months inini pangu pamusha hapagarwe 2 days kadzasi ko kuruzindwa muzukuru 2 mazuva aya izvozvi vabuda kuenda kumhondoro ndakutoverenga handiti wakuwana 2 days hadziite uri mumba meumwe komako munani handiti wakuwana chatinenge tichirwira kurwira kuti kana vanhu vatsvaga musha wavo muri kutsvaga nhaka yemusiyiranwa musha wavakwa uri kuparara munogona kufunga kuti handiripo inisa baba pamusha musha uchitoparara unoparara musha ndoda kukuudzai kumbira uchangamira inina munaondipawo mukana wokutaurawo mango uya wamubvunza amai mauro mukana chingaa chokwadi richikutaura nevavo wemugariro wedu nai makomana chingaa chokwadi richikutaura nevavo hatina kuvapa mukana wokutaura dare rino iri harisi dare rekukudza dare rekuvaka pamwe pacho pamunoona tisina kutokupai mukana ka tetatombonyara sedare muri munhu womurume imi dare rekunetsana nemukadzi wenyu imimi makaroora kumapurisa tezero wenyaruo makaenda una tezero saka zvimwe zvateta hatidi kuti mutinzwe masho tinawo ina hangu ndichitaura kuti ndiri kunzwa hangu dare richiti 3 months isisu medu isisu tosvika 7-8 months sina kuona tisingamboona aiwa izvo ungakwahisiyo nyaya isi tikutsvaga pane nhau but nhau ndodzamunotsvaga kugadziriswa nedare 1 point yamakatotadza yekutadza kuenda kutonoudza tezvara kuti inini amai handisi kuvaona kunoku zvekuti akaenda kumukwasha nyina izvo ndekweekutonohwandira just because maiisa mashoko emuteretena vasingade kuti mufumura hapwa vasingade kufumura hapwa kwatezvara makaenda here kana yemuzvikuru waitsvaga mbo yavo vatsvaga kuti wakavarorera kumukwasha nyina saka kana tiri mumatare ngatiti pate dare pane singade kunyanyoti dzvanya musatsvake because rongoretenge ichingoripo pane vamwe vari kumusana kwenyu mwenda tibatsiriwo nebomba pane pataura mama vachiti masisi vavo vanenge vanga vomborasika pakutaura handiti todzoka futi ponzi
vakabvawo musi muna November. Ndaifanira kuzvisecha futi ipo paya kuti tirwise kuti zvinhu zviri kuringana here zvinhu izvi. Akambosetwa ipo paya. Patadzokera muna September kana mamhero pakupotsaise baba vanga vatokonifema kuti aiwa ndemuna September asi mai November ndambonzwaunzi vanenge vari kurwara. Ndatombonzwa kuti vanenge vari kurwara. Endi kana tikatarisa mai ivavo tichitaura navo pacross examination yedu navo tiri kuongorora zvakawanda pavari. Saka manzwa ndaakuti inini vangadziona mai kana imi munofanirwa kuti anenge achazvinzwa ndiye anochengeta umwake, ndiye anofanira kuziva munhu wake kudarika isusu vamwe tese kuti baba mukavanzwa vakutaura so hapana chakanaka chinenge chavepo. Saka muchizoona ndakuvatora ndakumboenda navo mumba ndimai vanenge vakutiudza kuti isu tizive kuti mangwana vakati tiri kutaura vozotora baba isu tiripo toti koma akutoemboita basa rekutora baba muchienda navo sei. Handiri maposa saka zoreva kuti baba vaifanira kuandastenda kudarika isusu. Vaifanira kuandastenda kuti havachanyatsonzwisisa zvinhu ndo patinofanira kusvitsa baba vazvione kuti vaifanira kuona kuti amai havachakwanisa kunzwisisa zvinhu semutsisa kwavaita vasiti vavhiririka mueni. Nokuti manzwa here vangadziona hamungati imi mai ava mauya makanotakura masimbi mapipitana nemasimbi enyu kwamauya nawo moti huyai mutitambire kuti wofamba uchizunza maoko chemberei yakatsiga simbi. Asi siri izvozvo hausi kuratidza kuti uri kuziva munhu wako sitepi yake. Ndotsvaga ngoro muraini kana kutsvaga vafana vechidiki muraini. Vakomana huyai panapa muri kuona simbi dzangu idzi dzoda kudai dzoda kudai dzoda kudai. Mudhara mungashupike huyai $2 mudhara. Vafanira kutakura simbi. Mai vosvika vouchira baba titambire titambire. Vana vonzi todzisa kupi. Handiti ndozvatinenge tichifunga. So hatina kuvapa mukana wokutaura. Ndoda kuvapa mukana wokutaura. Handisi kumanya. Taurai tinzwe vaparadza. Manzwa tsoro dziri mukati menyaya hanzva dzenyu taipa mukana muzukuru tamupa mukana imi ndimi atatisina kupa mukana muridzi wenyaya tadzoka kwamuri. Nyaya iripo changamire ndeyekudai chokwadi chinge chakangonaka hongu mhosva unongave nayo pandi pakaratidza kuti hapasi kutaurwa chokwadi ndio zvinokubata. Nokuti nyaya iripo chaiyo ndeyekuti zhinji dzachona dzinongori nhema, asi sevanhu vanogara vari vaviri dzozopedzisira dzoita sechokwadi. Mai ndofunga pa6 years kanhasi kana 5 years ndopasiri kugara zvakanaka. Zvakakura ndiri kutaura iwaya pa5 years 6 years pa5 6 years ndopasiri kugara zvakanaka. Muri kuvice versa zvinhu. Handiti mapwa ndopa mungadai makugara zvakanaka. Ndochokwadi. Ndochokwadi. Saka imi kufunga kwenyu vaparadza munhu anofanira kugadzirisa panhu apa ndiani? Tinofanira kugadzirisa tese. Hamufanira kugadzirisa mose. Handiti mapanzwa manzwa uchinzi munhu wemurume chichi. Munhu kana takura kana kuti tasvika pastage yatiri pamuri kunorasika pamunofanira kuti mubatirire mumashoko nokuti munofanira kukopa zvatiri kutaurirai muno kuti hawo maybe ndopa mukaita masumuka tiinzane musina kuona kuti cause yeproblem iri kubva pari hatina kwatiri kuenda. Mai zvavari ndo zvavakanga vari here muchirarama navo? Inini ndichirarama navo mukadzi wenyu 42 years mataura kuti agara 42 years pa 42 years. Inini maonero andakazviita ndokuti ndo zvavanga vari. Zvavanga vari zvipi zvamuri kuedza kutsanangura? Ndoona sekuti ndo zvavanga vari nekuti pamwe pese tinoenda kuchipatara handamboita dambudziko ende vachitaurirwa kuchipatara
mai ava upenyu hwavo pandiri kuchitedza kutsanangura pandiri kuti kazhinji tisingagari tese mai ava vanogara vari kuSouth Africa. Ndichiti kuvana imbovarakaivo ini kunondoenda tirai chimbovaitisaivo ikoko ndopavanonogara 6-7 months vari ikoko muchida kuti vararame, ndichida kuti vabetserwevo ikoko. vachibetserwei Ivo vanenge vachiti muviri wangu hausingaiti. Ima hamufanirwi kuti vanenge vachiti. So mukaona maita that spirit yekuti muite kunge kufungidzira. Ini handiudzirwe mudzimai wangu, handiti mapona kubva gore randakamuroora after 5 years tichipinda mu10 years tichienda mu20 nhasi tiri mu30 something years, handiudzirwe. Iye haangaudzirwe nezvangu. Imi mukaita ezi ipi muri kufungidzira kuti vachiti ndinoda kubatsirwa kureva kuti you are not certified nezvanenge vachikutaurira. Muri kumirira kuita zvekuudzirwa, kuita mabhanzi mazuva ano mafeta raisi kana rairiro rataendera Kirimora kuna South Africa nemabig ben zvimasipo zvegreen zviya ndozveshamiso zvakanga zvichinzi munhu aenda kuSouth Africa auya nesipo auya havana chavangaendere vachisiya musha wavo. Handiti mapona kutsvaga kuenda kuvana maybe kunenge kuri kwokuti vanenge vachizvishandira pavasingafanirwi kunge vachashanda nyama dzavo dzichivarwadza. Vofunga kuti dai ndaenda kuvana zvichida ndingambozorora. Imimi munenge matadza kuzviona. Mukati mombe iri kukamina gumbo, imi muchirova chete kuratidza kuti hamusi kuidentify problem. Hongu ipapo ndiri kupawo pamuri kutaura. Then nyaya yekuda kuti tibva taenda kwamuri, dai musina kuenda kune vava vaviri ava, makaenda kuna nababa kuti adzimai vangu vabva mumusha. Ini handifari zvangu vana baba kana mai adzimai vangu vabuda mumusha mangu vachizonopedzisira vakumba kwamainini ava. Mainini ava inini neni hangu handigutsikane navo panhau yemudzimai wangu. Ndichitaura kumadzitezvara angu. Haito kwadi umene andati gutsikane navo. Mukuudzwa zvamungadai makaita. Mungadai makaenda kuvaridzi vemunhu tibatsire vanga. Ini ndinoona afanira vaparadzana. Haufanira kuunderstanda state yaane mudzimai wenyu. Mukaunderstanda state iyoyo muchagona kugara navo. Very good. Ari zvino maafanira kutanga kuunderstanda state yaane mudzimai wenyu kuti mudzimai ane problem yaanayo yakumuvhiringidza pamagariro amamuchiita mumashure. Mukaunderstanda yacho muchaona mugarisana zvakanaka sei. Kuti tichatoda kumboona mugarisana zvakanaka. Endi kana imi muchiri kugona kuchera mvura. Interference akazowanda ndiwo anokonzera kuti vatisazowira. Interference azoshayikwa manje. Kushayikwa interference ashayikwa nodaro. Nokuti ndikati nhasi ndauya ndiri kuona makasunga mombe yangu ichikamhina ndokomburena kuti mombe yangu kusunga musiri kuona kuti iri kukamhina. Hama dzemunhu hadzina padzinokupai mukana wekuti muite sekunge munoda kuita zvamunoda pahama yavo. Handiti mapona. But mukaisa rudo mukaona tabatirira pamuri ndimi ataona muri wrong. Mukaona tichitaura nemi tisingataure nevamwe vanhu vakawanda tichitaura nemi pari wrong ipapo pada kugadziriswa. Ndimi mungadai muri kuudzwa kuti vakomana kana muchitaura naadzimai vangu musakwidzirisa vanovhunduka. Handiti mapana. Imimi ndimi munofanirwa kuudza veukama hwavo ava vasingagare navo 42 years. Motomboita imwe time yekutambisa zvenyu kuti munhu anoita 3 months mudzimai makagara mega pamusuwo. Anokubikirai sadza riya. Musade kubika imi vakuru muda kukuudzai. Shuwa Bhaibheri ngakukuudzai. Musamboda kusvika ipapo chembere yenyu iyo iripo ngaibike yakagara zvayakaita izvi. Ichiti kana yosumuka ichikakanuka ichigura poto ichibika tunonaka muchidya muchipiwa zvamunopiwa nevana chinikiri. Ivo kubika vatoda nobika kumba ndini. Muchivabikira. Aiwa vari kuti ivo pavakaenda kwadhokota vakanzi havadi kusangana nehiti. Vakanzi havadi kusangana nehiti. Musaite zvekurota kuhope. Go and consult the doctor yourself. Imimi vakaona prescription iyoyo. Saka kana vanzi havadi kusangana nehiti
chamunofanirwa kuita manje kugadzirisa kaproblem. Kana manzwa kadambudziko mudzimai auya neprescription havadi kusvika panopisa, toita sei? Makutsvaga source yekugadzirisa problem iyoyo kubva kuvana. Mai venyu havachatenderwa kubika, panopisa havachatenderwa, ndimi mamuchivarapisa ikoko. Saka ini ndosvikepi ndichiti ndikadai ndodzoka ndozobika ndodi ndaachikumbirawo kuti hapana zvimwe zvamungarongeri zvokuti tibatsirane namai. Saka imimi we are resisting the results yeproblem yamaya. Ndo patiri kukubatai napo. Muri kuramba muchindiudza kuti vanoti paprescription yavakauya nayo havasirivo vari kunyora kaprescription. Prescription hatinonyorwa kwadhokta kana nanesi yotibatsira manje kuti mapiritsi ataakunotenga tiri kunotenga apo. Saka vakakupai prescription yekuti endai munotenga matablets amutenge, ndozvamuri kutiudza pano. Havana mapiritsi avakauya nawo asi kungotaura nemuromo saizi. Pamusoro ingezi ndinobatikana chaizvo mundiregerera hangu ndingefanira kuda kuchema kana vatadza chemberi nini ndinayo kuno nauri kunetsa mukati memba pano zvinhu zvamai ava zvemasungiro zvinouya zvebaba achidya mai ava hangade kugara pfungwa mbudzi achidya hangade kugara pfungwa mari achitorawo wopuwa $10 mukadzi wamumba vakusora isu tusanyasida mazuva ndiudzeizvo chokwadi here zvingafadze here chokwadi kana ndiani chakaungana zvingafadze ngatibudei pachokwadi ndozvokugwatsa mai ava akwanise zvimwe zvinhu zvake ng'ombe dzake chistress arege kugwara mai ava baba ava vari rongo mukadzi mo vakaimba oya nemari $10 anoidi $10 anoidi $20 iwoisa muhomwe chinodiwa chobuda muhomwe home yosviba kuti mbwe nemari mukadzi asina chainacho angafare mukadzi chembere dzakadai dzinofanira kutamba nemari mumavoko mavo. Iwo chokumbira mari ndikumbira mari yakati uiwe baba regai ndikudzei naye 78 years ndine chembere inenge saiwa nditi bhodhoro rekoko ndingarimwe ndorisiya ndosvika ndomboona otambira ngo ndozvandawana ndorudo rwatiweda mukati medzimba. Usadye chinhu siri chake dzakamanzwa mambo achiti zvichafuka nguva isachadi yakwana angachizoona zvese izvozvo isitambo tazvidudza vana dudzai mai ane stress yezvinhu zvavo baba vari kudya pfuma yamisiri yavo ichazosufukira vana mangwana vari kuSouth Africa. That's why vona vana vasingauye kuno baba is a poison. Mwana ane 42 years umwe zvaangatadza kuuya kuna zotadza musha. Is wrong baba ava urong tagara tawana makachadwe handina kana mari yamai ava yandakadla kana mbudzi yamai ava yandakadla pano kana ng'ombe dzavo chaidzedza pana ndakabata handina kana chandakabata vaparadza tati mukaona takasimbirira pamuri pane pasiri kufamba zvakanaka pamuri tikakunyeyai mukabuda muno tinenge tavaka chakaita makore amataura amagarisana naamai hamuna kumbobvira makaenda kudana handiti ndizvo mukaona maakuzochinouya kudana zivai moga kuti pandasvika iye zvino hapana kumira zvakanaka. Muzukuru, shoko randiri kukupai pano randinoda kuti zvinokubatsira vatete inhau yekuti ngatizivei matare. Kuziva matare kuziva kuti ndikatadzirana nemudzimai pandinoenda ndepano. Handiti taenda kuna baba vemunhu hanzvadzi kana vana baba vedu vakatibereka vasisi nyangwe kakadai ndo baba ivavo. Handiti ndizvo tobva taenda kuna nababa zvisinei nekuti mudzimai paabva mumusha make ndo vanoziva nyaya dzinomusha make. Kwamuri kudai nini kuti aende adzawaiza kusvikike naiye. Handiti saka kana muchinge maenda kuna nababa vacho ndo vanozochititaurira iyo pfuma makafana hakuna anoroora upedza pamakafa baba vavo mai avo kana vakafa pfuma makapani wamunoti pandakaroora tsano ava vakanga varipa ava tsano vakanga varipa ava mai guru kana kuti mai nini ava vakanga varipo makapani pfuma ndo inoita kuti ndisarohwe nehana inini kufona kuna vatezvara izvozvo handifunge ndinongobata foni kuti vauya ikoko sisi venyu baba ndiri kutevera
fanonzwai kuti zvavavinga ikoko zvizhi nokuda kwokuti ndiri mukwasha akaroora mumuta imomo. Handityi kutaura nemadzite zvaro. September, October, November, chembere isipo iyo ichigomera zvamunoziva kuenda kuSouth Africa kutsvaga upenyu kunorapwa imi muchidzoka. Nyaya yenyanyanya kurebesa pandiri kuda ndepekuti vana tezvara venyu avo vamusingadi kusvika mudhuze navo chii? Ndingati pamukadzi uyu ndakapedza kuroora ndakabvisa mombe 9 pana mai avo. Saka ivo chezvara vakuru chaivo ndakavafonera kuti sisi wenyu handichagari navo vakaenda kwamainini nezvikonzero zvekuti foni ndakafona. Inini pamba tinogara tiri vaviri, ivo kana vasipo saizvo izvozvi ndatosiya ndatokumbira vamwe vanhu vandichengete muri kutambisa nguva vadhara, musaite nguva iyoyo. Chembere yenyu ngaiuye iite security pamba, imuwane maitiro mamwe amunenge muchiita. Handiti mapaura, hamusisiri vanhu vekukakarika nenhungi nemapadza muminda nekuita sei kana muri paplora. Handiti muri vanhu vaive kuti ndawana vanhu vatatu mbuya vakubatsirei kunzvimbo dzenyu. Baba ndawana vanhu vaviri vandikuda kuti vandibatsire kunzvimbo kwangu. Handiti mapaura. Iye zvo mukutaura kuti mimi masiya munhu ndiyo zvamafanira kuita muchimutevera makasiya munhu makatevera chii adzimai venyu neshungu navo. Yes. Chinhu chese chamuinacho achitanga namaya achisi chenyu muri ndechenyu muri tu. Very good. Mungava muine dzimba, mungava muine chii, musi wamunonzi maenda imimi hachisi chehama dzenyu ndiye mukadzi. Yes. Saka matara anaya akanaka akaipa. Chaakaipira manje akaona type dzevanhu dzine dzakadai tinonzi tiuye nejustice. Because munhu anenge achida kutora chinhu woisa kuseri uyo wonzoita se usaidzirwa kungonzi akapa ndizvozvo. Saka chenjererai matare iwawo. Ndiri kuti kune mutemo munyowani yaako iko zvinoitirani yekuti mukauya kudarere kwamambo anofanirwa kukujeketerai kuti saizvozvo endai mugarisane chinhu chemimba yenyu ndenyu. Musambotora kuti mombe dziruhu dzinonzi ndedzenyu, imba yeruhu inonzi ndei, hama dzenyu dzisina. Amai avanoda kutaura pati ndimi mhunzamusha. Imi inzwai kandi kutauririka toda kutanga ndakuudzai kuti baba mukuru wenyu kutosiya kutevera mudzimai wavo it's because of you. Ndosaka vasina kutevera mudzimai wavo. Tiri kutaurira hanzvadzi dzenyu kuti dzibva dzanzo kuti vagokutsuurai. Ivo vaifanira kukubvunzaiwo zvekare kuti unoramba wakachengeta mukadzi wemunhu sei asingaende kumurume wake. Ndivo vakatondipawo kuti gara naye nokuti muri munhukadzi wavangakwanisi. Vava vachitonditi izvozvi ndangandikumbira kutaura zvinoitwa nababa mukuru vangu. Inatinoda kuti mutaure accusation kuna baba mukuru venyu. Ndikataurawo mambo muchinzwa ndokuti zvitirerukirawo kwedu. Tinoti tikasvika inzwai mama imi. Munobva kumba kwenyu musina mhosva mudarira mambo mozoenda manhare. Pande ndichikurambidzai kutaura siyai kutaura. Zvakanaka. Toda kuvaka chakanaka pano. Muzukuru taura tizvo. Pane bandazo patogwa nekunzi varodzi kusekuru vangu vakatora zvinhu zvavo. Taurisa pano. Pane bandazo kunzi sepane nhau yataurika ichiti sekuru vakatora pfuma yambuya yemapfukudza doko neyemaruva. Ndopatinoda kuziva chimiro chako kana chipagadzirisa chipagadzirisa. Havana kutora. Muno matare echivanhu. Asi kuhakira nekubatirira pakaipa ndokwawanzo. Tiri kutaura nyaya, kana tichitaura nyaya dzechivanhu munoshanda tsumo nemadimikira. Ndokuti nenyaudzo simbi ndokuti matare afambe. Nyaya yataurwa pano ndeyekuti mai avo vachipa statement yavo vanga vachidonongodza kuti chakati handichivhikira nditione zvinongoitwa naivo chakazodai kana mombe dzangu chazonditengese mombe yangu
kana mbudzi nditengese mbudzi yangu handitenderi. Wanga usingavanzwa itaura ndozvataurwa nemutauri ataura kuti ukadaro mukadzi anogona kuita murwere mumusha nekusave free paanenge ari ove nestress matara afambe mumba. Handiti mapoa vanate zvarandamboona muchisumudza ine ndisumudza tingatora nguva yamambo yokuti vainzanise vanhu kuinzanisa kwose kuitwa mukuwataungu hakusi vakadera kwazvo. Mwana uyu mubvunzo wanda andinaye muno anga ruchireya yangu haana kumutora pamupedara manje ndiri gweru ndoba ndakanga ndopa uyu muso wanga tifira nechimwe chigwere chaanongoita zvokuti akazviita munomu tose totiza hakutotsvaka dokta ndimba ndabvunza ndikati iwe unochengeta munhu anorwara naro wanga andifira gweru chigaumu iye aida kutofa taendako ndinokuenda ndindoda kunoona kumbogera ava vana mundisuma ndatama kuchira ndagara apa takaita zvokuenda kuti ana muzukuru sikai isitaka kuti mukova chavo chavo ndasvika kumba kwavauya akati sisi havasi magari ava sisi vanogwara munhu uyu anota wrong dai asipo uyu ada akafa kudara. South Africa ina kuina nezvino zvevana munhu akataura zvanokugumura titaura matokana kunaka mudarira mangu. South Africa wakaenda tiri mukadzi ndiye akazonosumudza paiganyapa ndokuno mugadzi kabheri kuno musisi wangu ini haana kundivika kuti sisi nakwa haana mari yakakati nhasi ndai mundora avo vapedza izvo ndopakazotogwa nomwana wake mukomana nemunana yeSouth Africa ndopakazoita vana kugamuchira mai vativa kuti mai vedu vapakrista ndomba vanogara ziti vagara makore mangani chigwere chaona icho chandizivi vakachiwana sei saka ipapa dzidhonza. So toda kuti tidai vate zvaka tichiri pamoto nokuti kana tiri kumatare tikataura matare isusu tisingazive nerono yezvinhu maitikiro atinoa ndofunga muri kuona taramba kuti baba vatipamisere kwavari kuda tiri kuramba takabatirira pekuti mukadzi anorwara but ivo havabvume manzwa tichizvitaura sei tazvitaurira pakuti vanenge vari kutoita kufungidzira kuti anenge aiwa mukaona mumba uchigara nomwe wako wausingazive kurarama kwacho hapana kwatikuenda nditi mapoa. Saka nyaya yatinoda kuti titaure yezvino tichipedzisa nyaya idzi padzoda kuti dziende. Chekutanga baba ava kana vaona ivo pachezvavo kuti hatisi kukwanisa mudzimai wangu arwara zvekuti handichakwanisa kugara naye ndiri ndega vanoudzai ndini semadziko zvarahavo ndonyaya yavepo tiri tu kuti mai ava mangoona nemazwariro avari kuita vangadai vachitoappreciata rubatsiro rwamuri kuvapa pamusoro pechii pemukadzi wavo pamusoro pemudzimai wavo ndo chimiro chazvakaita havazvizive here zvamuri kutaura vaparadza zviri kutaurwa izvi pamusoro paadzimai venyu hamuzvizive here hamubvume here kuti adzimai venyu pavari vanorwara zvakaitika pana mai ava takataka kutozviziva kuti mai vanorwara avazoenda muna Julai takangoti takarara kuma4 ndobva vakatanga kuya kutoedza muka paya kutodai kuti maiti zvirikutoneka nomana mai panext door paya mukadzi waino nemurume ndobva vauya noma ndafonera mbuya wangu panext door mbuya vangu ndobva vauya ndobva vapekuka asi bp ndovatora paya taenda padokta uno ari padhuze tosvika paya ari kucheka bp ari kuona bp rinoma saka mufundisi wavo anobatsira taenda kune mufundisi uya wane akanga abuda aenda kwapinga chama taita dambudziko rakamira tokazaiwa ndiri kudzoka mai manje kana ndauya ndokufonera shuwa akabva fona anobva uya pamba nobaita zvaita ipapo vanga vari 3 days chete dzasara kuti vaende kumusha kwavo saka vakakwanisa kufamba here vanofamba ndokuita kwavakaita ndobva ndaudza munhu wacho ndo situation tasakana nayo kutotanga kwavo kuzviona saka takashaya kuziva kuti chii
so atimwana takufamba mudare rimwe chete. Ivo ndavaudza wavo vane zvimwe zvavakandiudza kuti handikwanisi kuzvitaura pano. Aiwa, imi makati ndari kukodzera izvi ndiani. Hamuna kuti ndiba pauri. Ndakavati uyai tifambe mastori matatu. Vakati ndatofamba kudhara. Ndikavati bamukuru endesai munhu kwadhokita, bamukuru havaendesi. Ivo vakagwara hanzi vanomhanya kwadhokita vachitoti ndibaiwo jekiseni yangu pasingafaniri. Sisi vangu vanovapfigira mumba. Vanotaura zvese kwandiri ndokwavari free kutaura zvese. Ndinofona sisi mamukase kana ava varipo vachitaura pasi. Bamukuru havati bamukuru havatipi isusu tikasvika ivo vana tezvara vakasvika kumba kwangu taibva kunhamoko ivo taibva kunhamoko gwero vakasvika tikasvika pamba pasisi veda nabamukuru veda panourawa huku handisi mudzimai unourayira hama dzako huku ivo bamukuru vanotora nyama yese vosiya mapisi matatu evanhu 1 2 3 kuti mudye isusu hatina basa nazvo but uyu manje zvinomukanganisa mubrain vakatora takatarisa kudai kuzaza mudheka kunoviga hanzi pane muna July patakabva kumusha pakaenda vana tete vedu nasekuru vedu hanzvadzi yamai vedu vakaenda koko kunoshanyako vanzi handeana munoona kumba kwangu nasisi vakasvika vakaurayirwa huku vakasara vakapopotedzana nemukadzi wavo zvikanzi koiwe nyama yese yatopera yaya pakugwa nemukadzi womwana wedu anga aendawo. Saka problem ina bamukuru ngavangoibvuma vavagone kurifoma kwakanaka vanoruta. Ini ndine shuga ndidyi kana nyama yavari kutaura iyo. Kose muchiviga nyama iyo. Kana chiri ivo kavida kutaura chokwadi. Ini changu chiti chakugeza vapomera havachagoni kutaura. Ava vanoziva nyaya ava. Haitombozi nyama iyo. Ngatichidai. Ngabvunzwa imwe shona yati mhaka chena unoparira parira nhema namambo vachitaura zvakawanda zvingabuda but chikumbiro changu muzukuru navatete vanhu kana musina kuwana mukana wokudai hakuna chamungaziva munozvinzwa munogona kukanuka nekushamiswa nekuitika kwezvinhu but zvekuti munhu anoviga nekudini zvinhu hachisi chinhu chingashamisa but hadzisiridzo nyaya hombe dzatiinadzo muno. Chisoro changu ini kana mapabata muzukuru ndepekuti sekuru havagone kugara vasina mudzimai wavo achigara munomwe musha kuita kunge vakumurambira kana kumuteta kugara naye pamusoro pedambudziko raanenge ainaro. Mangwana unove mubvunzo wakaipa zvisingaiti kuti bvunzwa nemupi. Handiti mapohana wakazenge wakundisema ndichirwara ndichizodini hazvipindurike inenge yangozi mumusha. Saka isusu basa redu rechivanhu vaparadza nderekuti chivanhu pachinenge chapotswa ndopatoda kugadzirisa. Handiti kana mudzimai wenyu achiri mudzimai wenyu torai mudzimai adzoke mumusha mugarisane zvakanaka. Since maakuziva muri kutaura kuti manje pandakaziva pamatangira kuziva problem yemudzimai wako watoita laki nokuti unorarama naye usingazivi kuti ane dambudziko rainaro muchirarama muchienda zvisati zvabuda pachena. Handiti maakuzviziva kuti mudzimai ane problem amuchada here kugara naye pamusana pekuti ane problem. Ndombunzo ndoda kupindurwa nei. Ina ndamboramba kugara. Torai mudzimai mugare nemudzimai wenyu. Baba ina ndikumbira vaparadza vatori dambudziko remukadzi wavo vite ravo. Very good chete. Vakadaro zvinofamba zvatopera. Zvatopera. Vatete muri kunzwa nyaya yekutaura here pano. Taurai. Ndinova neshungu kutaura zvinondiona Taurai. kanganisa. Inini zvangu kubva ningati kuda sezvo ini ndisingagari nawo ndichigaravo kwangu isu tichisvika pamushapo chokutanga bhudhikana kuri kusemuseni vanotimutsa kusemuseni voenda nesu padanga. Idzi mombe dzakadai ndedzamaiguru venyu, idzi ndedzemukwasha wenyu, idzi ndio zvavanoita. Muchiona mbudzi dziri pano dzose idzi
ndedzamaiguru venyu dzamasungiro. Saka pokuti ivo vanonzi vanombunyikiza zvipfuwo zvomukadzi ndipo ndinetsi maiguru venyu vakabisa vamwe tokazi manje vachiti ndoda kutenga mudziyo wangu. Eme musatengesa mombe kunze munoda mari. Rimwe ndakambonzwa uchi 300 vakapiwa 300 ndoda kutenga mudziyo yangu. Kana mazogara vatete kana mazogara muupenyu handiti kana munhu achitengesa chinhu chake musiye atengese ikoko, musatore nyange mukamupa mari handiti mapanzwa hazvitendeke mangwana. Even pamunenge makuda kutora pfuma dzake kuti iyi ndakaitengai iyi ndakaitengai iyi ndakaitengai hazvitendeke handiti makwana. Isusu zvatinoda kuti tifunge nekutaura. Ndaona vakusumudza kuda kuti vataura. Nyaya yatinoda kuti titaure pano ndeyekuti dambudziko rangu randaona munyaya nokuti kana uchigadzirisa vanhu unofanirwa kunoona dambudziko pariri. Handiti mapanzwa dambudziko riripo harisi hombe handiti vaparadza kana kuti imi vekwaparadza handitika. Torai mudzimai wenyu mumuzive state yaari haisisiri pane paya patinoziva tichirarama. Kana imimi muchienda kwenyu kwamunogara kwamuri kutaura hamuna kuenda makadai handiti. Murume wenyu anogona kunge aripo kana kusavepo handiti. Vanhu vamunorarama navo mumusha menyu imomo vanotoziva kuti maiguru ava vachiuya munhu yakanga iri shasha waiti kana uchisunga mombe waibvuma kuti munhu wechikadzi ingano nenhoroondo dzechitaura handiti. Idzodzo kana maapa mave manje vakuziva kuti mudzimai uyu kana aisunga mombe nhasi achagona munofanira kumusungira mombe munomurimira muporo wekuti adii aone pekutarisa handiti ndizvo. Saka ndo zvatiri kuda kuti vaparadza vasaite kunge vaakusarenda mudzimai wavo kune vamwe vanhu handiti mapanzwa vatete. Ngavatori mudzimai wavo vagarisane vaone zvekare nawe kuti mudzimai wangu patakaenda kudare paya zvaitaura zvezvi pane dambudziko. Vanofanira kutambira zvinhu izvo vachizvigadzira ndimapawa. Ndinogona kuuya muno ndotaura vanhu vakachita zvisiri izvo handiti. Ko chii chakukonzera kuti munhu adaro ndio chatinofanira kutsvaga ichocho ndokuti tigarisane pamwe chete. Saka tikaita kunge takundwa nemiedzo kuba hatina kwatinoenda handiti. Hama dzavo dziripo handitika. Imi mukaziva pfuma yemudzimai wenyu hama dzake dziri kuziva iri pfuma yehama yavo. Pfuma ane mbudzi akazodai havari kuziva here veukama hwake. Hapana akauya mukasamuratidza. Handiti makwa hapana akauya mukasamuratidza. Unonyipa taudonenyipa mumai vambotaura kuti muchazwa matakura vose tinoda wai manje baba iye ndio konzesa kwashonga yaiti kaonza kutaura kwamazima taiveko isusu naavo zviri kutaurwa namai ndomanya havana kuenda nesipadanga kuti dzimombedzi andafumudzwa mbonyararai ari rineri rakanakira kuti ukaramba kuteerera zvauri kuzwa panapa maminitsi ese anonyorwa aya anoshandiswa seumbo hwerimwe dare reperi. Nyaya yamuri kutaura imi yekuti ava havana kunongedza baba mukapa ava mombe kana kuti dziri dzavo handikuna veterinary dibisi munovatorera bhuku rine zita rangu rine zita revava mombe aingoita zvekunongedzwa kunzi iyi ndeyake iyi ndeyake musova munopa dziri pabhuku penyu imimi. Ava vese ava havana chavanenge vachida vachizivava. Saka bvumai kurayirwa because ipo pano patirapa mhosva dzenyu dzakawanda stereki. Saka kuti titi unge tauya kusikomupuhwe mhosva kudare rineri tinouya kusikokupai mhosva mauya kusikogadziriswa. Saka munozwa kuti tezvara ngavanyararere havo asi tezvara nevari right kutaura hatingona kuti muri kushandisa uchenjeri
nokuti munopa chinhu chisina pachakanyora. Livestock kuva munezve kuti kana ukapa munhu mombe dzinoiswa muzita rake. Saka kudare riri kutokujekeserai nhasi kuti mombe idzodzo dzamataura kuti yesurai mombe vatete muvape ndokuti veukama hwavo vakusunungurei. Munhu akasvika akataura chakaipa pamusoro pako chiine chinhu chinenge chichiperekedzera kuti tione kuti ko zvino kana usina kadhiwe remombe yake unotaura kuti mombe ndeyako pakudini. Nerimwe gore ndafarisa ndakaverenga vana vandakabereka nadzimai vangu, ndikaona kuti mai vabereka vana pamushana. Handiti vakomana 3 vasikana 2. Handiti ndikati amai ndingakukupai mombe yekukutendai kuti ndichinobvisa mombe dzangu dzekuroora ndichisvika ndichivataurira nemuromo wangu kuti iyi mombe iyi pane dzidzi iyi ndeadzimai vangu yekuvatenda kuti vakudza musha wekwedu. Handiti kumusha kwavo kwete kuti kwedu tonomira tese toti iyi ndeyakwedu. Mangwana ndikatsamwa ndoti zvese ndatora. Aiwa, hakusi kurarama, zvine ngozi. Chinhu tikangoerekana tachibuditsa pamuromo pedu ukazochibata futi unoramba kuti ndiwakanga wamupa chinhu ichocho. Handiti mapomo. Saka toda kubatsirana totsvaka kuti patiri kutangira kutotanga mangwana tichienda mberi tiri kufamba sei. Handiti munogona kunge musina chakatoipa nemadzitezvara enyu kana zuva 1. Handiti but kana vazodedzowo kudai vanouya kuti vateerere dare zvichitovadya mwoyo kuti mukuwasha wedu neeji ainayo. Vamwe vadiki kwamuri pa. Handiti vana vanofanira kutorayirwa nemi natsano ndingangopinda mugadheni musiri mangu but apa baba hapana kumira zvakanaka. Dai muri umwe munhu baba apa pagadzirisei mangwana tinonyara muri vatezvara. Apa panotinyadzisa mangwana kutsiura vatezvara vako muchiwirirana semukuwasha nevatezvara. Muno hatina kuya kuzorwa. Handipedze nguva nenyaya yakadai kana tida kuipa mutongo. Handiti mapona ezvino vanhu vari pasi apa varwadziwa vasvotwa vanzwa but handigone kumhanyira ari panze ndichisiya wandiinaye mudare. Handiti mapanzwa. Saka ndaandichida kuti mushandise zvinhu zvituku. Vakafunga kuti ndoda kudai pane chavo muchiziva kuti zveshuwa ndezvavo itai zvenyu mai kana muchida kuningirira but vasazviite vari voga. Handiti hama dzavo dziripo. Vana baba mai vanga vane mombe dzavo tworufu kuno dzakupera mangwana vanozondinetsa. Handiti mapanzwa. Mune dzenyu dzedanga dzemusha dzavo nemi but vane zvavo mutorwa mumusha kutobisa pfuma dzakadaro mumusha muchidzipa kuhama dzavo zvakanaka movapa bhuku ravo. Handiti rakanangana nepfuma dzavo dzinonzi mombe yavo yeumai yabviswa kwa nemukuwasha votora mombe yavo voisa pabhuku pavo mangwana kana vakuningirira vachidi imi dzenyuwo dzinonge dzauyawo dziri mombe dzedanga dzine control yekuti mai ndapuwa mombe dzangu 5 dzedanga idzi ndiri kukupaiwo yenyu 1 yekuratidza kuti muri munhu wandakabereka naye dingi votora wese wokupi. Ava madzitezvara vachiziva nokuti havafanirwe kuzopinda zvakanyanyisa kuzokontrora mombe dzemusha. Handiti munofa nhasi pfuma iyo yamuri kuunganidza ndeyevana venyu asi caretaker wacho anochengeta pfuma iyoyo kuti izosvika kuvana kukanzi ima hamusisipo ndimai vavo. Handiti mapazi. Ndine mombe dzangu ini murume wangu akasiya andiitira zvese. Handipinde munyaya dzemombe dzenyu idzi vanangu. Itai zvamunoita nemombe dzenyu. Asi handidi kuti muparadze pfuma nokuti murume wangu akandisiya ndine zvinhu zvangu. Tinowanzwa vanhu vachitaura mukati. Saka ndozvatiri kuda kuti musiye
pamaenda pamanja makunoneta netsuro makusvika pamba handiti mapona pamunoti maikanda pasi muchingonodai sobenge noona ndasvika paruzhowa muchidzokera mwana yatorwa negava handiti mapona hatidi kudai saka muzukuru iwo wakararapo iwoyo kuona singori kuvata kudai nyaya yandinoda kukusiyira ndeyekuchidzokera kumba handiti muchishandisa mashoko ose atakupai pano nhasi hatitoda kukupai mhosva yekuti iwe paradza enda unodai amufanirwo kuudzira panhu pari wrong pari wrong iwe muzukuru wakatungamira dare handiti ndiwo uchidzokera sekuru apa panapa pamanzwa pachitaurwa nedara apo kuti hamukatore mukadzi oneta 3 months wamuri kuziva kurwara kwake vari kundijekesera kuti vaakuziva kuti ndakatanga kuzviziva manje manje kuti mukadzi azoda vati chinhu kana chichitanga unogona kusachiona wozochiona chatokura handiti mapawa ipapo ngatitangirei ipapo kunobata chatiri kunobata chekunotora mai gogwava kuvatevera shuwa ndanga sina kupaona kuti panhu pari roho vari kuti vangadai vakaenda kunana baba but vana baba muroora kana kuti varoora vatiinavo nhasi pa100 tinogona kushaya kana 1 anobvuma kukutorera hanzvadzi yako yokuti akuchengetera handiti wapaona 100% havadi but mwana wamai vake nyangwe akaipa kwandiri nyangwe akadii haafi akaramba mwana wamai vake handiti mapaona saka iyi nyaya iripo kana tatombowana munin'ina kana mukoma anoti mudzimai wako akarwara anobvuma kumutora munhu iye ngati munamateka handiti ngatirege kumugodora ngatirege kugodora vanhu vakadaro nokuti unowana pekuti iweyo chako chaunogona kutsvaga imari nechikafu chekupa mudzimai wako achirwara but kumuita take care manje kumuita care kumugezesa 2 days chete kuona kuti pano paipa mai havachakwanisa kugeza ndakuvagezesa ndii unobva wanyatsoona kuti bheta kufa unodemba kufa handiti mapawa mutoro wakaoma saka ndoda kukudzorerai mainini mukomani uchengeta munotofanira kutoramba makadaro vachakutendai vachakutendai mukashandira kuchengeta hama yenyu kuti mutendwe munogona kushaya nokutendai mozotendwa namai venyu nababa venyu vakakusiyirai mukoma wenyu namwari nanzvadzi dzenyu dzinoziva kuti ndo vana baba vakasiyirwa muri imimi handiti mukange mazobata pamabata vanokutendai hanzvadzi dzenyu kuti vatete maita basa nyaya ndiri kuda pano vaparadza muchibva kuno vatete muchibva kuno teererai vatete ndimanotaura nekuti musati madzokera dzokerai kumba kwenyu muchinotaura kuti mai guru ndakasiya vakumba handiti mapano ndo basa renyu kusiya madzorera muroora mumusha kuti ndinoda kuti muroora auye ndiripo handiti mosiya ilaki kurarama vamwe vakafa ndoda kukuudzai woziva kuti kweye mwari paanondisiya kuti ndirarame chii chaari kundisiyira dai makafa so musina kuona apapa ipapa mungadai musina kupaona pekugara mudare nhasi handiti asi nekuda kweupenyu mapapinda saka itai zvinangwa zvamwari nemidzimu yekwenyu chainenge yakusiyira ikakupa ronda yati nhunzi dzikudyi handiti mapona gadzirisai dare mai vadzokere kumba kwavo vagare vati munofanira kugara muchiziva kuti muroora anorwara handiti mapona mukapaziva ipapo zvinhu zvese zvatopambira zvakanaka saka vaparadza dare renyu tiri kurisiyira pano
ndichizokunyarirai kana maita munyama wokuzodzoka mudare muno. Ndopamunozenge makundiona kuti ndiri munhu akaita sei. Muzukuru, dare rakwe unotora mbuya kwavari amene ndokupeuwo ndionokuziva, unotora gogo handiti ovaidzosera mumusha. Akusiko kunovakakaridza kuti kutaura mashoko iwayo, kutaurana kuronga dare kuti mbuya vanofanira kudzosa ikoko wapedza basa rako. Pakanaka wapaona, pakaipa wapaona. Munyaya yatanga tichitaura kutanga kwataita kusvika patiri izvozvi wazviona zvese. Kana iwanga uchirasika pako wapaona kuti aiwa ndofana kubata. Apana apa ndiwo unopinda vakakumura vachirwa ava mumba mavanenge vari. Iwe unopinda imomo bata mazambia uchikanda gogo bwenerai Zambia imi sekuru kai uchigadzirisa dare. So ndoda kukupai mukana wekuti ngatichiendai kumba tichirasa mweya yakashata inotevera vanhu. Tikaipa mukana mweya iyoyo hapana kwatiri kuenda. Next court.